Mambo aripopamsiwo iye wafapamchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo kunepo pamsiwo Hallelujah, unde aripamsiwo. Živoneso žekuguja, žino žirekuitika, to ona nekukasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une aripamsiwo. Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naVacaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nas tina Koma Trison Vav ari kutiisira into sign language. Abetera kwasai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Welcome to the program. Tinotenda. Hurukuro yedu yanhasi tiri kutaura pamusoro pekumuka kwevakafa. Patiri kutaura nhau dzekudzoka kwaKristu, chimwe chinhu chakakosha chisingafaniri kubva mumurangariro medu ndechekuti kuzadzisika kwenyaya iyoyi painogumira chaipo chaipo, pairi kuvavarira kusvika pakumuka kwevakafa. Kana munhu afa, handipo pakafira sarungano. Kumberi uko vanotenda vari kutarisira kudzoka kwaJesu, tiri kutarisira kuti vakafa vachamuka. Regai tinzwe mukati meshoko raMwari kuna vaTesalonika vekutanga chapter 4, toda kuverenga vhesi ya 13, 14, vhesi 16 nevhesi 17. Tiverengere vaBetera. vaTesalonika vekutanga chapter 4 verse 13. Right. Zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevavete, kuti murege kuchema sevamwe vasina tariro. Nekuti kana tichitenda kuti Jesu akafa, akamukazve, saizvozvo avo vakavata muna Jesu, Mwari achavauyisa pamwe chete naye. Verse 16. Nekuti shameni achaburuka kudenga nekudanidzira, nenzwi remutumwa mukuru, nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore, kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Panapa Bhaibheri riri kutiisira pachena kuti pari kuuya Kristu, vakafa vachitenda, hama dzedu neshamwari vatakaparadzaniswa navo nerufu vachamutswa, tosanganiswa zvekusazoparadzanazve nokusingaperi. Saka pane chimwe chinhu chinokurudzira kuvanhu ndechekuti chero tikaparadzana nehama dzedu nerufu, panouya Jesu vachamutswa kuti tizosangana, tizogara tese nekusingaperi. Pfungwa yamuritaura mufundisi, Bhaibheri ratotaura. Right. Inogashirika here munharaunda? Because patine tichita chirongwa ichi kune vanogona kuramba vachingoti kuita havo but tese tinofa. Pfungwa yamuruda kutotanga kutiudza iyi. Semufundisi makamboita here survey inogashirika here muvanhu? Kana isingagashirike kutanga nhasi here kuti pfungwa iyi inganyatsobatika sei? Unoziva kamubvunzo uri kubvunza zviri kuitika munharaunda nhasi hazvisi zvitsva. Maybe rikativerenge kuna Mateo 22. Mateo 22. Toda kuverenga vhesi ya 23 tigoverenga vhesi ya 29. Verse 23 pana Matthew chapter 22.
nezuva iro vasedhuse vakasvika kwaari ivo vanoti hakuna kumuka kwevakafa vakamubvunza. Verse 29 Jesu akapindura akati kwavari, marashika nekusaziva magwaro kana simba raMwari. Saka ukaona kuti vasadhusika panguva iyoyo vari kunzi vaita hapana kumuka kwevakafa. Saka nhasi unobetera kunotori nevamwe vanhu vari kuti hapana kumuka kwevakafa kana kuti hafa zvatopera varipo vanofunga sevasadhusi. Budirei ndoita pfungwa havanyatsotaura sezvatiri kuita. Vanoti uchingowataura chinongodzwa aiwe tese tinofa. Saka unotoona kuti pfungwa yacho iri kurerekera pakuti ndofunga kufaka ndo pazvinobva zvamunozoita aiwe tese tinofa manje ndofunga vanenge vainayo. Saka vasedhuse vaitoti hakuna kumuka. Vaitotaura kuti hakuna, vanga vasingatombotenderere ayo vaitotaura zvedirect kuti hapana chinonzi kumuka kwevakafa. But Jesu manje akutaura navo manje abva ati pane zvinhu 2 zvakurasisa imi vasedhusi zvokuita kuti murasike. Chekutanga kusaziva magwaro. Hamuzive Bhaibheri. Nekuti rine zvarinotaura pamusoro pekumuka kwevakafa. Chechipiri kusaziva simba raMwari. Tinebereka titange nekuenda pasimba raMwari apa. Pari kunzi naJesu marasika nekusaziva simba raMwari. Kuti ari kuti kudii. Genesis 2 verse ya 7 timbonoona chimwe chidimbu chesimba raMwari kaitiro kare. Genesis 2 verse ya 7 Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Pari kutaura masikirwo akaitwa munhu naMwari. Kunzi Mwari chaakashandisa harisi ivhuba, akashandisa guruva dust. Unoziva kuti ukapuhwa punishment yekunzi enda unondigira cup yedust, apuhwa punishment yekunotora mabhara mairi evhuba iri nano kwenzi dust kuti uri kugaridze rigozara cup zvakaoma betere. Zvino Mwari ari kunzi manje ndoro akaunganidza iro ndobva aumba mutumbi wemunhu. Mutumbi kwete kasaizi kako aiwa Adam anonzwa rangarichiriza nekuruva. Apedza haana kuumba bezi ndobva ati ndaumba chiumbwa changu apa. Anonzi akafuridzira simba rekuraramisa mudhastiriyari ndobva zvatoita Adamu kwakutotanga kufamba. Pane simba rinoshandisa. Mina unzwe adaro haana kuguma naizvozvo. Genesis 2 iyoyo verse 22. Genesis 2 verse 22 nerumbabvuro Jehovha Mwari rwaakatora pamunhu akaita mukadzi narwo akamuisa kumunhu. Saka chimwe chakaitwa naMwari akazokotseresa Adamu ndobva adudunura mbabvu wani. Inoziva zvakaita mbabvu zviya nekupenda kwayo kuya ndiri kunzi akaishandisa iyoyo riri bhonzo kwakuumba Eva. Nembabvu yaabvisa pana Adamu. Unoziva kuti kuumba nedhasika kana waritotesa rinoumbika, but ufunga kuti bhonzo rinotasanurwa pobuda mhino, potobuda nzeve, pobuda magogo, pabhonzo wani mbabvu wani iyeyo. Saka Jesu murikuti here chiri kuita kuti dzimwe nguva tiite imwe mibvunzo iri kuita kunge iri kushorwa neBhaibheri kusanzwisisa simba izvozvo kusanzwisisa kuti ivo Mwari anotatamura bhonzo agoriumba rigobudisa chifuva rigobudisa huro. Adamu tu oshamisika kuti zvitambo zvemukadzi zvakadai zvabva pabhonzo. Ndosimba raMwari. But vanhu ava chinondinetsa munozva kuti vamwe vanhu vane kukadzika kwakadai mufundisi vanotoone umwe unyanzvi hwavanoita pazvinhu zvanhasi zvinobatika. Munyika muno munotori nenyanzvi dzakawanda. Unoziva kuti vanhu vanofunga zvakutaura beteraka takambogara takavakidzana neumwe makanika. Rimwe zuva toona ari kuuya achizvuzvudza chichesi, unoziva chichesika chisimbi chine chakasenga mota chiri pasi chacho kukurudzana nepasimbi kudani zvikanzi amire munhu waMwari imota iyoyi. Rimwe zuva atomira nechidho, rimwe zuva auya nechechi zvinhu zviyazvo zvakongwa zvasungwa zvanamatidzwa so wozona rimwe zuva vafana vakutokwesha pamusoro haukwesha vakutoita spray painting mota yatomira
yakutotakurwa kuenda kuminda izvo zvimarata zvajoiniswa soko. Saka unoona kuti vana makanika vanoita rebuilding yemotikari. Saka vanhu mupfungwa dzavoka vanoona Mwari achikundwa namakanika. agona kuti marata agonotora zvisimbi zvipisi achijoinisa, but ivo kuti vati Mwari anogona kuita rebuild munhu ambofora. ndopari kubva panetsa. Vanobva vati anokundwa namakanika. matsananguro amunoita nemuenzaniso iyi inoita kuti zvijeke. Saka vana vaMwari, simba raMwari ngatiregei kurilimita. Tobvuma kumwe kwese, but pavakafa apa tobva taona kunge Mwari akundikana. Yes, fambai nechidzidzo. Saka panyaya iyi yekumuka kwevakafa iyi, hanzi marasikani kusaziva Magwaro. Unoziva kuti kana paine munhu anofara, Jesu akati marasika. Kurati kusanzwisisa Magwaro kunorasisa. Nekusaziva simba raMwari kunoita kuti munhu arasike. Satani anofara manje because anatsoziva kuti uyu imemba yakananga kunoparara. Nekuti haisi kuziva Magwaro. Uye haisi kuziva simba raMwari. Saka kusaziva ikoko kusanzwisisa Magwaro zvanotaura pamusoro pekufa. Unoziva kuti kune vanhu vakawanda vanotofunga kuti kana munhu afaka mweya wemunhu uyauya haufi panofa munhu. Maybe musati maenda ipapo mufundisi muri kuti here muupenyu nyaya iyi yekuti vakafa vachamuka ikasanzwisiswa unorasika zvinhu zvakawanda. Kurasika unoziva kuti kurasika kwokuti mukoma pandaichitsvaga madirection yekumba ekuenda pastudio ndarasika, ikoko kuri beta because unogona kuzofona ukakuudzwa. Kurasika kwemhando iyi kuri kutaurwa naJesu kurasika nekusingaperi because kune vanhu vachatoparara nenyaya yekusanzwisisa Magwaro iyoyi. Saka ndinovimba pamwe zviri kujeka maamuchiti mweya wekudii. Vamwe vanotiwo kana munhu afaka mweya wake hauna kufa. Mupfungwa dzavanoti mweya unoramba uchirarama. Wanzi mweya weupenyu. Because vanoti iwe zuva parinonyura kunokoka isusu tichiona kuti ranyura kuseri kwaraenda ikoko harina kunonyungudika ivo harina kunotsakatika rakavheneka ikoko. Saka vanoti iwe kana munhu afaka ndisusu tisingachamuoni but kwaaenda ikoko haana kunoparara anotonofema. Unozi yakafukiro kanoita vanhu so vamwe vanobva vatotsigira nebhaibheri vanoti aiwa tsigirike zvekuti munhu akafa kunovhenekera Genesis 49 tichitaura kuzuva tiri panhamo unoziva panhamo mati Genesis 49 verse 29 kuenda pa31. Genesis 49 verse 29 kusvika pa31. Akavarayira akati kwavari, ini ndobva ndosanganiswa nevanhu vangu, monondiviga kune madzibaba angu, mubako riri mumunda waEfroni muHeti, bako riri mumunda waMakipera, pakatarisana neMamura panyika yeKenani, riya rakatengwa naAbhurahama pamwe chete nemunda kuna Efroni muHeti, kuti zvive zvake ive nzvimbo yake yekuviga. Ndipo pavakaviga Abhurahamu naSara mukadzi wake, ndipo pavakaviga Isaka naRebheka mukadzi wake, ndipo pandakaviga Riya. Saka akabva anditi manje zvikanzi uri kuona ka vanhu vekare vemuOld Testament yamunoverenga chairi mubhaibheri renyu averenga ndima zvikanzi vaitotiwo kana ndafa munonondiviga kwakavigwa madzitateguru. Why vaiti vanhu vafambe nzendo kuenda kunovigwa ikoko? Chavaiitira vaitiwo vaiziva kuti kune upenyu kana vanhu vaenda ikoko vavigwa panzvimbo imwe chete vachanokondinya nekurarama vamunyika dzimu vakurarama semudzimu manje. Saka vanenge vari mumana yavo vachionana ikoko mamuka sesekuru masinoverekwa ikoko. Saka mupfungwa dzevanhu kuti vati ivo munhu kana afa ivo chavasinganzwise ndechekuti bhaibheri parinoti Mwari akafuridzira mweya weupenyu hausi mweya mupenyu aiwo asi mweya unounza upenyu. Saka toti kudii nemunhu paMwari kutotandadza but asati atandadza taatichitambura kuwana mari yekuti arape but utano hwarama akunotandadza obva ati vazukuru vangu monondiviga pane murume wangu
but pane murume wacho mufundisi rwendo apa hatina kana mota panoitwa sei manje avatoredzerere papfungwa yekutoti ndoda bva ndanoiswa pane murume wangu zvekuti zvinoita sekuti anonzwa kunosungunuka akarara side by side nemurume wake ishungu dzinoitwa nemupenyu asi kana muchidzidza mubhaibheri kana afa iye hatombozvinzwi ndakarara pasaidi nemurume wangu nemhaka yeyo nekuti panofa munhu ka mweya uya unomuraramisa unobuda handitika kana wabuda hausi mupenyu mweya mweya weupenyu njere pfungwa idzi dzinosara mumusoro ndo pane sense of sight yekunoona maziso ndo pane sense of hearing yekunzwa kai saka brain kana dzafa masenses 5 aya aparara iwayo and mweya hauendi nebrain paunobuda brain dzinosara mumutumbi saka mweya hauziwe saka vanhu vanofanira kuti vanzwisise kuti kana zvinzi munhu achazorarama hakusi kuri akumuka semudzimu saka kureva kuti kana muine mari mungangozvite henyu kuti vafana samaita tinoviga nzvimbo 1 zvisina hazvo zvazvinokozvineine munhu afa haisi nyaya yekuti mungarwe here panhamo kuti vese ana museyama vanoenda nzvimbo 1 ipo pasina mari kana mari pasina yashaikwa chaiko hapana zvokuti mungatotadzisa mwana kuenda kuchikoro next term matora mari yefisi muchiti inoviga munhu pane wakoma wake asi kana mari kana iripo hapana chakabora saka nyaya iyi yekumuka kwevanhu ndikutoona kuti zveshuwa pamuri kuitaura iri kutopesana nemamararamiro edu unoziva chimwe chiri kuitika unonzwa vamwe vakadzi aitaura kuti akachema pakafa murume wake asi hanzi ndakachema zvekuti pandinoda kutaurira munhu wamwari kubva gore rafa murume wangu everyday murume wangu ari kudzoka azvoti usiku patinoita paradzana nevana da kuenda kunorara murume wangu ari kudzoka mai vari kutaura kuti everyday vari kutogara nababa sekunge baba vachiri vapenyu but kana kunze kwaedza baba vanyangarika havazoindi avo kunoshandira mhuri kumunda havaende babavanongoya kuzosangana namai usiku wega wega vari kutorara semunhu akarohwa nyaya ivaitaura vakasununguka vakatosungunuka chavasiri kuziva mai chatakazovaisira pachena zvichibva mubhaibheri vamwe unobva wanzwa kuti baba wake namai vake vakafa aenda kunganga kana kumuprofita anonovaratidzwa mugirazi sotovaona vachitoimbira vachitotaura naye kana kuvaratidzwa mudhishi remvura chisingazikamwe nevanhu ndechekuti hazi murume chaiye wako akafa ari kudzoka asi mweya yakaipa ina takambodzidza muzvidzidzo zviya kuti ngirozi dzakapanduka idzi ngadzogona kutora zvimiro zvevanhu saka inongotora chimiro chemurume wako yowe yasvika kuti hausanyanye kuchema mudzimai wangu unondikanganisa rugare kwandiriwo saka ndichapota ndichiuya everyday saka chiri kuuya chichirara namai aka mweya wetsvina uri kuuya uwo wakapfeka image yemurume saka haisi real resurrection inotaurwa iya vanhu vaunoona mugirazi vaiva unenge uri kutobatiswa network yemweya wetsvina uri kutokonektwa muworld yasatani saka mai ava makavati takavatsanangurira izvo zvidzidzo zvatinodetsa kutsanangurakuti munhu atuti murume wangu ari kuuya iwowo kuti mweya yetsvina vakazvigashira zvinoita sekunge kutuka unge kusotesa asi paripo pamwe pekuti kazvoda kubva zvangotaurwa saizvozvo aiwa toda kutenda vateereri ngatimbonzwa akambo tienderere mberi nechidzidzo Haji
Tinomuchingamidza zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichitaura pamusoro pekumuka kwevakafa. Chimwe chinhu chabuda murukuro iyi ndechekuti kana zvichinzi vakafa vanomuka, hakusi kumuka kuya sekuri kusanganikwa nako kwekuti kumuka chipoko, kumuka segoritoto, kana kuti munhu akafa ari kuuya kuzogara nemurume wake nemudzimai wake, kana kuti munhu ari kuonekwa mudhishi kana mugirazi. Handiko kumuka kwacho. Regai tiende mubhaibheri tinzwe richitiisira pachena kuti kana zvichinzi kumuka kwevakafa mushoko raMwari zvinonyatsokurevei. Regai tiverengerwe Ezekiel chapter 37 vhesi ya 13 na14. Ezekiel 37 verse 13 kusvika pa14. Right. Mavhesi tikuita tichidzokorora kuitira kuti mubva maanyora kwamuri ikoko. Muchaziva kuti ndini Jehovha kana ndazarura marinda enyu, ndikakukwidzai mubve mumarinda enyu, imi vanhu vangu. Ndichaisa mweya wangu mukati menyu murarame, ndichakuisai munyika yenyu. Zvino muchaziva kuti ini Jehovha ndakazvitaura ndikazviita, ndizvo zvinotaura Jehovha. Right. Pana Ezekiel 37 ukaverenga ndima yacho chapter yacho yese ine zvimwe zvairi kufananidzira. Asi chimwe chinhu chiri kubuda pachena ndechekuti pakumuka kwevakafa. Ezekiel akaratidzwa mabhonzo akaoma. Ndokuzoona mabhonzo aya achirukirirwa marunda, pachifukidzirwa nenyama, nyama ichibva yafukidzwa neganda, ndobva mapfupa aya mitumbi yevanhu ndobva yadzorerwa mweya kwakutomira vanhu vari kufamba. Saka bhaibheri kana chitaura pamusoro pekumuka kwevakafa rinoreva kudzorerwa kwemweya wabuda pakufa uchizanganiswa nemuviri wawanga waparadzana nawo. Okay. Regai timotarisa vanhu vakamuka mubhaibheri tione kuti vakamuka kamukiroi. Munhu wekutanga watoda kuti titarisa akamutsa akatanga kumutswa zvakarekodwa mubhaibheri ndiMozisi akamutswa naJesu. Saka tikaziva magwara ndo pairasika vasedhusi. Aisatoziva kuti zvinhu izvi zvirimo toverenga kunani mfundisi? Kuna Deuteronomy 34 vhesi ya 5 na 6. Deuteronomy 34 verse 5 na 6. Ipapo Mozisi muranda waJehovha akafirapo panyika yaMoabhi sezvakataurwa naJehovha. Akamuviga pamupata panyika yaMoabhi pakatarisana neBheti Peori. Asi hapana munhu anoziva rinda rake kusvikira nhasi. Saka Mozisi paakafa kunonzi hakuna vanhu vakaenda kunhamu kwake. Hapana vanhu vakaenda kunomuviga, akavigwa naMwari mukoma.
Yes. ende hapana munhu akaratidzwa guva rake. Patiregai bode zvinoitika kuna Jude verse 9. Jude. Pasina munhu wenyama aenda kunoona pafutsiro hwaMozisi. Okay. Jude verse ya 9. Asi Mikaeri mutumwa mukuru nguva yaakarwa naDhiabhorosi akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, wakatya kumupa mhosva nemashoko okutuka, asi akati Ishe ngaakurayire. Kuiona bete. Mona chekunikonfuse ka. Paafa Mozisi akarigwa naMwari. But panapa ndiri kuona paguva pake paane vanhu 2. Right. Iro Bhaibheri ramboti hapana aiziva pakavigwa Mozisi. Dhiabhorosi auyawo. Handitika. Saka izvozvi zvivateerereka yadzopabata. Pari pamwe pekuti munhu anenge akafira pakati pesango mumajocho, hakuna kana munhu akambosvika ikoko. Yes. Isi takambodzidza Bhaibheri richiti musaende kumasvikiro, musaende kun'anga, musaende kuvavuki, muzoona muvuki achienda kutungamirire pane mabhonzo ake. Kana n'anga kana svikiro. Satani chero munhu akafira muninga anoziva pakaorera munhu, pakatsakatikira munhu. Osaka paasvika paguva paMozisi. But vanobva vasvosangana naMikaeri. Anonzi Mikaeri panapa ndo mamwe madaidzirwo anoitwa Jesu. Ndobva vatanga kuitirana nharo maiti. Uyu Satani ari kuti Mozisi ndewedu. Akaita musikanzwa. Paakanga anzi ndinotaura nedombo akarirova. Iye Mwari ataura naro. Jesu akati aiyewa. Kunyange akarova dombo asi akazotendeuka akaregererwa. Vaitirana nharo. But tione kuna Mateo 17 verse ya 3. Mateo 17 verse ya 3. Pakarepo Mozisi naEriya vakaonekwa navo vachitaurirana naye. Jesu rimwe zuva anotora Peter, James naJohn kuenda mugomo paTransfiguration. Asvika mugomo muye anobva apenya chiso chake, akamira ipapo. Kwakaonekwa vamwe vanhu 2 vakauya. Umwe akauya ndiye Elijah. Elijah takambomudzidza ndiye uya akafamba naMwari akatorwa akaenda kudenga. Musi uya waparadzana naErisha uya akaenda kudenga asina kufa. Ndiye Elijah. Saka hazvishambisi kunzwa kuti akaonekwa achiuya because haana kufa, akaenda nemuviri wake. Asi umwe munhu ari kuonekwa panapa ndiMozisi. Peter anobva ati kana mukaverenga muchidzika, tenzi ndibvumirei ndivake matumba 3 renyimi, raElijah neraMozisi. Peter aiona Jesu because Jesu anga asati afa aive nemuviri wake. Elijah ari kumuona aive nemuviri wake. Saka zvinoisa pachena kuti naMozisiwo aive nemuviri wake. Ndosaka ari kuti regai ndivake matumba. Because mumusoro maPeter aiti kana tavaka matumba 3 varume 3 havachada varanda vekutuma. Saka inini ndikatorwa neumwe, Peter, James neumwe, uyo neumwe, zvinhu zvadaro tiine pekugara. Asi tavakira varume 3 nekuti haungavakire tende kumweya. Saka Mozisi haana kuuya ari mweya, akauya nemuviri. Ndo zvinoisa pachena kuti panharo dzakaitwa kuna Jude dziya pana Jude 9 vachirwira mutumbi Jesu akabva amumutsa. Saka panharo idzodzo akakunda ndiJesu manje. But kumutswa kwake waive mutumbi chake, akamuka nemutumbi wake. Ndo wakazoonekwa paTransfiguration. Saka Mozisi akamuka nemutumbi. Regai tinoona umwe munhu akamuka futi kuna madzimambo ekutanga 17. Toerenga vhesi ya 17, 20 kuenda pa22. First Kings 17 verse 17. Zvine pashure peizvozvo mwanakomana womukadzi mwene weimba akarwara. Kurwara kwake kukanyanya kwazvo kusvikira apererwa nemweya. Verse 20 kusvika pa 22. Akadanidzira kuna Jehovha akati, Jehovha Mwari wangu, makaitirei chirikadzi yandigere nayo chakaipa chakadai, zvamauraya mwanakomana wake. Akatsivana pamusoro pomwana katatu. Akadanidzira kuna Jehovha akati, Jehovha Mwari wangu, ndokumbira kuti mweya wemwana uyu ngaudzokerezve kwaari. Jehovha akanzwa izwi raEriya, mweya wemwana ukadzokerazve kwaari, akararamazve. Saka mwanakomana wechirikadzi yapaZarepathi akanga afa, ndobva anamatirwa. Saka anamatirwa naEriya, ari kunzi mweya wakadzoka maari. Akamuka futi. Saka akatomuka nemutumbi wake. Handipa neumwe zvakare 2 Kings chapter 13 verse 21. 2 Kings chapter 13 verse 21. Madzimambo echipiri chapter 13 verse 21. Zvino mumwe musi vakati vachiviga munhu, vakaona hondo yevaMoabhu, vakakandira munhu mubwiro hwaErisha. Zvino munhu uya wakati achigunzva mapfupa aErisha,
Akararamazve akamira nemakumbo ake. Right. VaIsraeri pafiwa vatakura chitunha vaenda kumarinda. Pavakuda kuti vachitanga kuchera marinda ndobva vanzwa kuti kwauya hondo yevaMoabhu. Vanhu vaona kuchera guva nekuzorifutsira tobatwa tiri pano. Saka vakangonovhura paguva pane paErisha ndobva vakanda chitunha chiyemo vakati ngatitize. Chitunha chiya chiri kunzi pachakangonoguma mabhonzo aErisha akamuka hasi Erisha ndiyo murume uyo anga achida kuvigwa uyo akatotiza hondo pamwe chete nevamwe munhu chaiti haana kuti kutiza hondo ari mwero. Saka Kumuka murikuona kuti vese vakamutswa muOld Testament vanoti Moses mwanakomana weshirikadzi yapaZarepathi neuyo murume wokukandwa pamafupa aErisha vakamuka nemiviri yavo chaichaipo yatsomuka achitoonekwa kuti uyu ari kufamba nemutumbi wake. Maybe musati maenda pamberi pamataura nyaya yeuyu akafamba pandinofamba munharaunda vanobva vatoti guva raErisha raive reminana zvekuti kune vamwe vakutotoredzera tsika dzekuenda pamakuva evakuru vemachechi. Hazvisi hazvo muchidzidzo patinobva ndaona kuti vanhu hameno kuti pfungwa dzacho dzakamira sei. Simba rekuraramisa rakauya pandera Mwari ndizvo ndiane simba iroro. Haisi nyaya yekuti titi kukaita munhu akakurumbira akafa tipote tichifunga kuti pamakuva ipapo pane minana kana kunotora mabhonzo tichigara nawo kana kuti pane simba rekuponesa. Hazvizi. Endererai mberi toda kudzidza nyaya yekumuka. Handei muNew Testament timboona vakamuka kuna Luka 7 verse 14 na15. Ipapa akaswedera akabata hwanyanza vakanga vachitakura vakamira akati, jaya ndinoti kwauri muka. Iye wekenga afa akagara akatanga kutaura akamupa mai vake. Uyu mwanakomana weshirikadzi yapaNairi anga afa atotakurwa pastretcher vachienda naye kunomuvika. Jesu anosvika ovamisa obva atobata mukomana woti muka ndobva atomuka zvikanzi vaitorai mwana wenyu rega tione futi umwe akamuka pana make. Ndikuona kuda kutaura miraitireni mati kuna Mark 5 mukaverenga 35 moverenga 41 na 42 verse 35 pana Marko 5. Wakati achataura vamwe veimba yemukuru wesinagoge vakasvika vakati, mukunda wenyu afa, muchatambudzireiko mudzidzisi? Verse 41 akabata ruoko rwomwana akati kwaari, tarita kumi, ndokuti kana zvichishandurwa, musikana ndinoti kwauri muka. Pakarepo musikana akasimuka akafamba. Saka ukona kuti uyu musikana futi uyu anga afa, mwana waJairasi. Jesu abva asvikapo ambata, tarita kumi, musikana muka, musikana abva amuka ndobva atotanga kufamba. Pane umwe futi munhu akamutswa naJesu kuna John 11 verse 14 toverenga 38 na 39 toverenga 40 na 41 toverenga 43 na 44. John 11 verse 14. Ipapo Jesu akavaudza pachena, Razaro wafa. Verse 38. Ipapo Jesu akafa zvine shungu mukati make akasvika pabwiro. Iro raive bako nebwe rakanga riri pamusoro paro. Jesu akati, bvisai ibwe. Marita hanzvadziwo akafa akati kwaari, Ishe, wotonhuwa zvino nekuti wava namazuva 4 okufa kwake. Jesu akati kwaari, handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari. Verse 43. Wakati areva izvozvo akadanidzira nenzwi guru akati, Razaro buda. Verse 44. Wakanga afa akabuda akapombwa makumbo nemaoko nemicheka yebwiro nechiso chake chakapombwa nomucheka. Jesu akati kwaari, musunungurei aende. NdiRazaro. Yes. Afa kuBethani. Jesu ari kwaari ozouya zvire for 4 days ngomana atori patopera 4 days. Akuti makamisa kupana kutofunga zvistika dziri dziya kuti kana ukanonoka kuenda kunhamo unozoratidzwa paakavikwa. Otosvika yapo vanhu vatoti ane shungu yanga iri shamwari yake asvika paguva paya obva ati bvisai dombo. Uyo akutorizina naye kuti panapa 4 days anofanira kunge atoputika makanonoka dai vaida body viewing dai makauya musi waita sei wavigwa zvikanzi bvisai dombo. Dombo rabiswa. Razaro buda, come on. Razaro kwakutobhanya nemufuka wafa yakamumunira.
Tikati musunungure aende kutokupa chikafu ndio mafuta amutswa. Reka tione mafuta akamutswa mu New Testament uya akamutswa manje naapostoli. Pana mabasa 9. Verse ya tunakuerenga 36 na 37 tozoerenga 40 na 41. Right. Mabasa Apostle chapter 9 verse 36. Zvino paJopa pakanga pano mukadzi waive mudzidzi wainzi Tabhita, ndokuti Dhokasi kana zvichishanduka. Iye waishingaira zvikuru pamabasa akanaka nezvipo. Zvino namazuva iwayo iye akarwara, ndokufa. Vakati vamushambidza vakamuisa muimba yekumusoro. Verse 40. Zvino Petro akavaburitsira panze vose, akafugama akanyengetera, ndokutendeukira kumutumba akati, Tabhita muka. Akasvinura meso ake. Zvino akati achiona Petro akagara. Akamubata ruoko rwake akamusimudza. Akadana vatsvene nechirikadzi, akamuisa pamberi pavo ari mupeni. NdiTabhita Dorcas. Yes. Vanhu nemabasa akanaka aita munharaunda musi wafa. Vanhu ndobva vamugeza sekushambidza kwatinongoita mitumbi yevakafa. Yes. Ndobva vanomuradzika. Zvikanzi ida munotidedzera mufundisi Peter. Yes. Ndobva adedzwa. Madzimai emurayani akati uyu hatisi kuviga mufundisi. Mabasa ake akanaka munomboona zvaari kutiitira izvi. Kunge vari kustrike. Ndobva vavharira Peter mumba mune chituna. Saka Peter ndokunamata. Handikazviona ndobva ati Tabhita muka. Ndomubata ruoko Tabhita atosumuka. Tabhita autosumuka. Peter chitora Tabhita ndobva dzatooneka kwakutoenda. Unozwa ndaona chipa ndima dzataverenga. Ndiri kuona kuti vese vaimuka mubhaibheri vaitomuka mitumbi chaiyo. Exactly. Inotooneka kuti uyo. Ende vari kuita ngezvinonzi pevenge vafira kana pavanga vavikwa paisara pasina chinhu. Mitumbi yacho yaibva ipapo. Saka kana wabva uri kudzokerera kunotsimbizira vaipa kuti kana munhu uchiti murume wangu ari kuuya kumba ndaona baba vangu mumiracle Grinora ine munotarisa kurinda kwacho kuti havako here mabhonzo ake achiriko asati vamuka sezvatiri kutaura chitsotsi pane chitsotsi chiri kutambwa ipapo. Kumuka kunotaurwa nebhaibheri munhu anobuda uviri wake. Aiwa toda kutenda vateereri pane dzino nguva mirai timbonzwa kambo tuye tichienderana nechidzidzo. Oh, what a wonderful, wonderful day, day I will never forget. After I've wandered in darkness away, Jesus my Savior I met. Oh, what a tender, compassionate friend, He met the need of my heart. Shine
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi murukuro yedu kumuka kwevakafa. Taona kuti vese vakamuka mubhaibheri vakamuka nemiviri yavo. Regai tiende mberi tisusukidze kubva patasira tiende kuna vaFilipi chapter 3 toda kuverenga vhesi ya20 na21. Philippians chapter 3 verse 20 kusvika pa21. Nokuti nyika yedu iri kudenga, uko kwatakatarira kuuya kwomuponesi Ishe Jesu Kristu, uyo achavandudza miviri yekuninipiswa kwedu, kuti ufanane nemuviri wokubwinya kwake, nesimba iro raanogonawo naro kuzviisira zvose pasi pake. Saka pari kunzi panouya Jesu kuzotitora kuenda kumusha kwedu, ane zvimwe zvaachasvikoita matiri pevatendi. Anzi anosvikoshandura miviri inoishi kuti ifanane nemuviri wake iye weglory uya waakaenda nawo kudenga. Saka regai tinzwe pfungwa iyo ichitsimirwa pana vakorinde vekutanga 15. Kutanga 15 verse 51 kuenda pa 54. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika. Hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Pakarepo nekubwaira kweziso, nehwamanda yekupedzisira, nekuti hwamanda icharira. Ipapo vakafa vachamutswa nekusaora, nesu tichashandurwa. Nekuti ichi chinoora chinofanira kufuka kusaora, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Zvino kana ichi chinoora chafuka kusaora, nechichi chinofa chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika rinoti, rufu rwakamedzwa nekukunda. Saka pana pari kunzi panouya Jesu zvichaitika ndezvekuti vakafa vanomutswa. Yes. Asi pavanomutswa paya pari kunzi kuna vaFilipi tichashandurwa. Tipfeke muviri weglory. Hazvizotora makore zvichiitika. Hanzi zvichaita kanguva kadiki kanenge sekubwaira kunoita ziso. Munhu akutomuka. Obva abhisiwa muviri waakaenda nawo muguva uyu. Saka miviri yatinozomuka tiinayo, tinomuka nemiviri chaiyo chaiyo. Handitika But haisisina utera, haisina kurwara, haina shuga, hakuna BP, hakuna zvese zvekuti chero munhu akafa akaonda sei apedzwa nehosha, anomuka ane muviri weglory, anoshandurwa. Opfeka muviri munyowani. Unozwa mwana azoti kana chinzi tomuka tiine muviri, kune vamwe vanotovenga bhodhi yake umwe akatarira fesi yake so haifarire, umwe akatarira musoro wake haifarire. Mwari zvaachaita pakumuka anochinja miviri yekuninipisika iyo yakashoreka yatinowenga yacho iyo, otipa miviri mitsva yeglory. Pataura nyaya yekuti hanzi hauzoore, muviri uyu unoora, uyu unofaka kufa kunobviswa, toiswa kusafa, kuora kuri mumuviri kunobviswa. Unoza muri kuedza kutsanangura zvanyatsotaura bhaibheri. Ndikuedza kufunga kuti pane here vakambobata pfungwa iyi vakanyatsoigashira mukurarama, because ini ndakaigashira, but imo mubhaibheri mune here nhoroondo yekuti kuna akatofa achitenda kana kuti akatoita upenyu hwekutenda kuchiwa nyaya nyama iyi
ichachinjwa inyatsoita zviri right because mukubva mukubva manyero maitira muri kuita tiri muno mustudio mukubva matonyatsonongedza kuti iyi kai iyi ichachinjwa ipoite glory vanhu kungoramba zvavabeterana asi muimo munyika unoona vanhu kune simbi dzinoita ngura patinoziva kuti muindastry vanhu vane zvavanoita simbi kuti hanzwe kuti isaite ngura vachikotoka kuti vadzimwe dzichipendwa dzimwe dzichisanganiswa endo dzisingatozoitawo uchitoona kuti hazvishuwa chireri mvura haisi kuita ngura saka mwari haatadze nesimba rake reumwari kuisa maproperties ekusafa nekusaora mumuviri. In other words, vateereri nyaya yekutaura chokwadi ngatirege kuita sevasedhusi vanoti hapana kumuka kwevakafa. Nyaya iyi inoda kuti tisapime simba ramwari kuriita duku zvakadaro uye inoda kuti tizive magwaro kuti magwaro panyaya iyi anomboti kudii kureva kuti pamuri kutoteerera zvidzidzo izvi dai zvenyu muchikuru kwekuti munoramba muchifolowa musingadisturbe itaita kabhuku kako kaunonyora mavhesi esaya nebhaibheri rako pasaidi inonoti jekei zviri nani maakuda kuti kudii achida kuti pabvunzo wamabvunza kuti kwedu kare kune vaimbotendawo here izvozvo zvakuri kutsara because munogona kuda kutanga kutsimbedzera nyaya inowani kwatiri nhasi kuda kungotiomesenda kuna jobhodzwe job 19 wekurwara job iyo uya wekutenda kururama pauzi uya job 19 verse 25 kuenda pa27 Job 19 verse 25 asi ndinoziva kuti mudzikinuro wangu mupenyu uye kuti pakupedzisira achasimuka panyika kunyange ganda rangu richinge raparadzwa saizvozvo kunyange zvakadaro ndichaona Mwari nenyama yangu. Jobho ari kuti iye mudzikinuro wangu ari kureva Mwari haafi mupenyu narini ada kutofa ndini but ari kuti inini chero ndikafa ndikadyiwa nehonye ndikaparara zvandinoziva ndezvekuti in my flesh I shall see God. Ari kuti chero ndambofa ndaparara waora because aine maronda kuti unoda kupera maronda kudai so chero ndikafa ndikaparara ndikatsakatika zvandinoziva ndezvekuti ndichaona Mwari ende anobva ati maziso angu ndo achaona Mwari kwete mutoro. Saka paresurrection pane kutozoona kuona Mwari saka mukuteerei mimiri waive nawo kuninipiswa nemaronda hanzi aigara kumadota une maronda ndo waari kuteere ndichaona Mwari nenyama yangu kana kuti akuti ndiwoyo but undondawo wabviswa kandashandurwa ainyatsonzwisisa vana Jobho vakazarurirwa nyaya yerumuko iyi saka vaiiziva inzwa mwaka rekativerenge kuna mapisari maunzwe 17:15 verse ya 15 ini ndichaona chiso chenyu pakururama ndichaguta nemufananidzo wenyu pakumuka kwangu. NdiDavid ari kuimba iyo unonatsa ndodziyo dzaivo kukuti vafana mazaro kana vaende zvipo zvekuimba unonzwa achiimba zvimwe David vaiimba zvetariro kuti inini zvandinonzwisisa ndezvekuti Mwari ndichanyatsoguta ndichakuona face to face pandichamuka kutoradza kuti zvinhu zviri aiziva ndichazoona Mwari ndamuka. Pamaenda pavhesi iri ndachida kuti mutaure nevanhu vanogona kudaro vari kutorwara iye zvinomufundisa vekuti nyama yaparara pamwe negomarara kenza kuti zvaive pana Jobho izvi nehope yaive naye munogona kuteta here vateereri vedu vamwe vanogona kudaro vatoti vari muhospital pakafoni kake kana pawireless zvijeke mavari kuti nyaya tiri kutaura hatisi kungovaraidza nguva tichishandisa masaisai enyika mahara pane tariro pakumuka kwevakafa. Ivo vatendi vese vatiri kutaura dzaitawo shamwari dzaMwari asi havasi vapenyu nanhasi akarega vakatorwara vakatofa akarega vachifa andinozvo saka iwewe chero uri kurwara chero uri kurwadziwa sei asi isafungwa dzako kunyaya idzi handiti uzvipire kuna Jesu because chandadariroka ndinoti fambeni unokuti akaita shuga anotanga nekudimburwa zvigunwe odimburwa tsoka gumbo rese rozodimburwa vamwe achirarama kudai anotanga atombobviswa chimwe chibereko ichinzi makazodai onzwai futi hanzi imwe itsvo saka iyi nyaya ndaitofunga ndo nyaya yevanhu vari muchimiro chakadaro because kana pari kunzi miviri yedu
ichadzokedzana Yes. but yane glory yashandurwa yabva unetswa hwese neminzwa yese inotibaya mukurwara kwese Yes. saka tariro ivi yaive nana Jobho nana David kai ndo tariro yaive mupfungwa dzaana Shadrach. Mukaenda kuna Daniel chapter 3 vana Shadrach nana Meshach vagadzirirwa chidhori vabvunza namatai chifananidzo vakaramba vakati murayiro waMwari unoti haupfugame pamberi pechifananidzo zvikanzi munokandwa mumoto. Nebhukadhinezari akati ndiani anokurwirai? Vakati Mwari anotirwira. Asi kunyange akasatirwira pachifananidzo hatisi kuita sei? Hatisi kunamata. Chavainzwisa ndechekuti chero tikakandwa muchoto totsva toita madota. Simba raMwari raakambounganidza guruva akariita munhu rinogona kuunganidza dota redu akaridzora tikararama. Saka patinoti paya nhai Mwari we tafirwa nemunhu anonzi atsva mota yakabvira vakatsviramo kuita madota. Tobva taunonge apa Mwari anyanya kutiza stereki patoti kuivika nhai Mwari muri kuti here zvimiro zvese izvozvo zvinoita madota zviya vanhu ivakuru kwekuti vafa vari mumaoko aMwari haisitombori nyaya. Uchanzwa muchidzidzo chinotevera chepati 2 because kana Daniel paakanzi kwemwedzi wese munofanira kungonamata Mwari wamambo chete yakakondinya achinamata Mwari wake ndobva vanzi munokandwa mugomba reshumba ndobva anokandwa mugomba reshumba akati ndakuenda mugomba reshumba mupfungwa make Daniel aiti chero ndikanodyiwa neshumba unoziva shumba dzinobanda zvekusasiya kana bhonzo kana dzopenza. Daniel aiziva kuti chero ndikadyiwa neshumba zvekusara pasina kana kanyama kasara, asi kana Ishe wangu akuuya ndichamuka. Ndomuona ndokuta nemufananidzo wake. Iye Daniel ukaimbovereka Daniel 12 usati wapa pfungwa dzako Daniel 12 verse 13 unzwa. Asi wechiendako kusvikira kuguma kwarepo nekuti iwe uchazorora ndokumukira zvemugove wako pakupera kwemazuva iwayo. Ndi Daniel ari kuudza kuti iwe tabvutsikana nemashandiro ako kana raviro kawaita so wabvutsa denga chifako. Saka kuti kana munhu ari mutsvene konai Mwari maurayiri wenganga ari mutsvene aiwa vatsvene Mwari atoti haiwa chiendako uzorore uchamukira mubhasera yako pari kuvharika. Handinovhesera pachidzidzo cheche akati ndiri kuuya mubayiro wangu ndinawo mbasera yekurarama kwese kwatiri kuita anayo iri kuzouya pachamutswa vopuwa mbasera. Saka inyaya ingabatike here nhasi. Muona kuti mavhesi aya tiri kuedza mufundisi ende vanhu vari kuteerera but hameno zvinoitika afesana nerufu ndoda hwekurwarawo zvingararamike here mazuva ano kuti munhu shuwa ungatoti Mwari izvi ndazvinzwa ndoda kufa ndiri chimirechi paresurrection ndichamuka neo. Unondirangaridza kafunziro unondirangaridza 1995 takaenda kune mumwe musangano wavafundisi kuBuruwayo ndokusangana nemumwe mufundisi akanga ashanya ainzi Dr. Thomas. Saka paaiuya kunogwa akapfuura nekukenya. Saka vakaonana neumwe mufundisi anga aita musangano kukinya ikoko mune imwe village for 5 weeks. Saka pamusangano uyu pane kamwe kamusikana kane 12 years kaimya every day pamusangano iwoyo. Saka pakabhabhatidzwa vanhu sabata rekupedzisira remusangano kamusikana aka kakauyawo. Saka makuseni pavaikurukura vari pachidzidzo musikana uya akazoti vari paklasi, mufundisi inini pandabva kumba makuseni baba vangu vandiratidza sezibhemba hombe anoshandiswa kutema kupazwa mita yayo zvikanzi vati ukangobhabhatidzwa chete ndiri kukudimbura musoro neriri ende baba vangu kana vachitaura saizvozvo vanotorevesa ende vanotozviita mwana ari kutaura. Ndobva mufundisi vati saka iwo wafungei? Zvikanzi handiti here imimi pamaitidzidzisa makati kana tikafa tichitenda panouya Jesu tichamuka. Zvikanzi saka ndiri kunobhabhatidzwa because makati vanotenda vakabhabhatidzwa panouya Jesu vachamuka iko kuine bhemba ranzi. Saka masikata acho vakafamba vakaita kurwizi kwainobhabhatidzirwa. Saka vasvika parwizi paya musikana uya akaramba achidzokera shure kwekiu yevanhu vaibhabhatidzwa ndiye akazobhabhatidzwa kekupedzisira. Asvika pana mufundisi anoti, mufundisi
urikuona kuri kuenda nemadzimai vachinochinja uko pachuapo ndopamira baba ndavaona nezibhemba ravo riya. Okay. Saka mufundisi ndokuona nakekupedzisira tozosangana parumoko panouya Jesu. Saka mufundisi vakabhabhatidza musikana uya vawambundirana, musikana ari kuchema, pastor vari kuchema, vati bye pastor. Okay. Tinoonana musi unouya Jesu tamuka. Vabuda mumvura akufamba kuenda kwaichinjira madzimai, baba wake vakabuda muchuru, vamubata vamutema vakamudimbura musoro. Saka iwe kubvunza kuti mazuva ano zvichiriko here? Zviriko. Kutenda kwakadaro nekunzwisisa kuti ini kana Ishe wouya ndichamuka ndopuwa muviri mutsva. Toda kutenda mufundisi nematsananguriro enyu. Vateereri, toda kutendai nenguva yamanga makateerera chidzidzo chino. Unogona kuva uri pamubhedha wokurwara, kune tariro paresurrection. Ngatimeke sure kuti patinosvikirwa nerufu tife tiri mukati memaoko aMwari. Ipai vateereri vedu nhare kana vaine mibvunzo dzavangade kuti vatibate. Kunogona kutodaro kuine vamwe vatoone sarudzo yekuti vanoda kubhabhatidzwa. Vapei futi mafoni namba avanozongosenda mameseji avo ari kuratidza kuti vanoda rubhabhatidzwa. Tinotenda vateereri, kana waita mubvunzo pamwe pasarira pausina kunyatsonzwisisa, kana kuti watove nesarudzo yekuti ndakuda kufamba neboka ravatendi nevashumisira kubhabhatidzwa, zvese izvozvo unogona kuona hama dziri pedyo nemi vanopinda sangano rema7th Day Adventist vanokutungamirira iko kuti muende kunobatsirwa. Kana kuti munogona kufona kana kutumira WhatsApp message, SMS pafoni namba dzinotevera 0775 460 175. Regai ndidzokorore 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. Ndichaidzokorora 0716 452 086. Mwari wauchengetei vadikani, tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzirwe nyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo mira kune mwenga